So that was the voice of Caspar Bonga saying that Nigerians understand freedom more than Zimbos. You can never see a Nigerian working for Zimbabwe, never. They will rather sell whatever they can so that they own their own things. Do you agree? I don't know. Well, I'm going to play the full video for you. And for those of you who are new to our channel, please subscribe so that you don't miss on the daily updates. Until then, understand this. It's deliverance or freedom kana kusununguka. Hakuna kusununguka kunouya without the shed of the blood. There is no true freedom without the shed of the blood. Kuti Zimbabwe inzi yasunungurwa izvezvi. They were supposed to be the shed of the blood. Kune ropa raifana kudeuka kuti vanhu vazonzi vakasunungurwa kubva muuranda. Ndizvo. There has to be something that is supposed to be done. Kune hondo inofana kurwiwa kuti vanhu vagonzi vasunungurwa. But I want you to understand this. There is that it's not only the shed of blood that will set you free. It's not only the shed of the blood that will take you out of the slavery. That's what I'm going to talk about. If you read the Bible very well, there were so many situations, right? Let's talk about the Babylonian. Whenever Israel, when they were in Babylon, not just in Egypt, they were in Babylon, right? In Babylon, they were in slavery. But yangesinga sound is a slavery. Vaita sekunge, they are okay, everything is fine. Nekuti slavery yavo, vanhu vakanotorwa muutapwa, vakanoiswa mu Babylon. Right? Vapinda mu Babylon, ndokunzi vane ma-CV ngavauye tikupei mabasa, mushandi. Vakatanga kuemployiwa, vakatanga kupinda mabasa, vakatanga kuita machef, vakatanga kuita manager. Kwa Israel ku Egypt magedhe anga akavharwa. But mu Babylon gates were opened. Right? The gates were opened, but their minds were closed. So the biggest slavery kana kuti uranda unotyisa is the slavery of the mind. It's better to be enslaved physically than to be enslaved mindset-wise. I want you to get this. I want you to understand this. Everybody, anga ainema rights in Babylon. They would do everything. They would go and buy stuff. They would go and do whatever they want to do. Vaenda kumabawa, vaenda kunofara. They would do whatever they want to do. But imagine, as much as freedom they had, right? But it was not in their country. Vanga vaine mabasa vachidriva mota vachigara mudzimba dzavanenge vapiwa, but dzisiri dzimba dzavo. They were not in their own country. So no matter how free they think they are, as long as iri nyika isiri yavo, havana kusununguka. Nekuti chinonzi true freedom is when you're able to live in your own land and you have got peace and joy in your own land. Right? As long as vana vanga vasiri munyika yavo, they were not free. But what happens is this: when you're enslaved, when you're not free, unotanga kufunga kuti ndakasununguka because panditori pari right. Ndikudya chikafu chandinoda. Ndiri kupfeka hembe dzandinoda. But imagine they were enslaved for 70 years. Kusvikira mari atotsama kuti semusiri kubuda. Why are you not coming out? Right? Why are you not coming out from this slavery? They were so comfortable kugara muslavery yavo. They were so comfortable. Hapana inzwa kuda kubuda because manga vaine magetsi, vanga vaine mota, vaifamba pavanodira, vaenda kwavanodira, vainwa doro, vaita zvese zvavanoda kuita. Right? All gates were open, but their minds were very closed. They won't think properly. Vaifila kuti zvinhu zvese zvitori right, titori bo patiri panapa, but while they were enslaved. Right? To the extent that God had to really send, God had to send a prophet. God had to send a prophet to tell them that not everything is okay. God sent prophet Ezekiel. Akaudza prophet Ezekiel kuti ndoda kuti urare mumadhaga, ndoda kuti ufambe usina kupfeka. Right?
Ezekiel started walking around naked. Akatanga kufamba asina kupfeka, and Mwari vakandira kuti udye tsvina yemunhu, akati aiwa tsvina yemunhu handizodya zvika chidye yemombe, right? Until paidya tsvina yemombe, Mwari ndokuti anenge akubvunza wokutanga ye umuparidzire, then you tell them. Kusvikira vanhu vamubvunza kuti what's happening, pavakamubvunza kuti uri kudya tsvina waakupenga, akati kana ndakupenga inini, but ndofunga kuti tese tinopenga nekuti tese tiri kudya tsvina. Nekuti tsvina haitange iri tsvina, chinotanga chiri chikafu chakanaka, chopinda mudumbu, chodigestwa, dumbu rozochuza kuti izvi ndo zvinoenda kuno mwako, izvi ndo zvinoenda kunoraswa yova tsvina. So vana veIsrael, they did not understand that, kuti what they were eating vaidya tsvina, nekuti Babylon yaitanga kutora zvakanaka zvayo, ivo vozopiwa zveslavery, vozopiwa mafufu, right? Kwaidyiwa mutumbi, ivo vozongodya matumbu, vofunga kuti tiri kudya nyama. So this is what your enemy does. If he gets into your mind, he wants you to feel more relaxed, even usiri munyika yako, even usina rugare. But as long as uine zvinhu zvaunofila kuti ndo zvandinoda panguva iyoyo, right? I want you to be very, very careful when you're talking about freedom. As much as we are all celebrating kuti takasununguka kunyika yeZimbabwe, takasunungurwa, but not everybody is free. It's not everybody who has been set free from bondage, right? I want you to understand that it's not everybody who has been set free from bondage. Hatisi tese takabuda munhamo iyi, vamwe vedu vachirimo, right? Havasi kutomboona kuti vari muuranda. They thought that everything is okay, right? It's just the same thing. Neunotoenda kubasa, you go to work, ndizvo unotoenda kubasa, waenda kubasa washanda wotambiriswa $350, oenda kunobhadhara rendi yekuborodho kusiri kwako kwauri kuroja, womuka kuseni oenda kubasa kukambani isiri yako yauri kutobhadhariswa wopei neumwe munhu. And iwewe kana usina kungwara unofunga kuti zvese zvitori right, nyambisirwa you are still under bondage, right? Unotodzokera kubasa iko kuswera mangwana otonoshanda futi. Kuti ufunge kuti uri muranda haufunge. Why? Because uri kupiwa salary. Handiti? Kuti ufunge kuti uri kushandira umwe munhu hazvipinde mupfungwa dzako, nekuti uri kufunga kuti iwewe uri kutama salary yekubhadhara rendi uchigara kuborodho kwauri kuroja imba isiri yako, and you think everything is okay. Nyambisirwa you are still in slavery. Uchiri munhu akasungwa. As long as pfungwa dzako dzisati dzakufunga kutanga zvinhu zvako, as long as usati wane pfungwa dzekuda kuvaka yako imba, usati wane pfungwa dzekuda uchishamisira neUber, usati wane pfungwa dzekuda kutenga yako mota, you are still in bondage. Nekuti chinonzi kusungwa hadzisi chinonzi kusungwa chaiko kuri mumundangariro dzako. Nekuti vakawanda vacho vakasununguka pamuviri, ukavaona vakapfeka masutu, but vatori varanda zvimwe zvinhu muupenyu hwavo. They are also in bondage to a certain area of their lives. But ukavaona vachifamba mumaraini, ukavaona vachigara nevamwe, ukavaona vari pamapati, vanotoadhimaiwa nevamwe vanhu. Vanotoadhimaiwa nevamwe vanhu. Nyambisirwa, these people are not even free at all. Chinonzi freedom chaicho chaicho havana kumbosiyana nevanhu vari mucheni dziri mumakumbo kana mumaoko. Imagine munhu anokudadira neimba yaandozoda isi yake, and agotova so comfortable akagara pasiri pake. Why? I want Africans, I want Zimbabweans to understand kuti true liberty will come not only pa flag yeZimbabwe. True liberty will come when it gets into your mind and start thinking as a black person and stop thinking as a white person. Right? Ukatarisa most of the Nigerians, Nigerians ashandire munhu kashoma kuti uone muNigeria azviiti.
Why? Because angatosha atengesa mabhatani, angatosha atengesa mabhatani kana nema-car parts. As long as achiita zvinhu zvake, they are not used of getting employed by somebody, because they want their own freedom. Vakanzwisa chinhu chinonzi kusununguka. They are not people who just thinks kuti inini ndofana kuemployiwa na somebody. No, Nigerians vanoziva kuti angatoshaita scamming, angatoshaita yahoo pafoni, as long as it's his own thing. But I do not understand why most of Zimbabweans, we are crying for jobs right now. We are crying for jobs. Tiri kuchema kuti dai kwauya varungu vati employer tavashandira. We still want to be in bondage. We do not want to start our own things. Okay, family, you have heard from Cassper Bonga. What do you think? Do you agree with him? Are we still in slavery? If so, what can we do to free ourselves? Until I come back again, please subscribe so that you don't miss on the daily updates. Remember, social distancing is not just a statement, but it's an action. Bye-bye.